kana muchida Mwari warazaro. Namba yenyu ndiri kuona yakanzi +27. Kureva kuti muri kunze kwenyika kutsvaga kudya nekurarama, kutsvaga kugara zvakatsvinda, kutsvaga kudya zvakanaka, kutsvaga kuzvichengeta nemurayiro wakanaka. Madzibaba mungati patitange kutaura imwe madzibaba. Makabva muchida Mwari wezvigamba madzibaba, hamuna denga ramunowana panyika pano madzibaba. Urombo wamunoona munhu yauya madzibaba. Saka izvi rakati kufai dambudzo, kurwara idambudzo madzibaba. Ukatoona munhu achirwara idambudziko, ukatoona munhu afa idambudziko madzibaba. Kuona munhu akatongogara chete zuva chingoti mangwana anodya muriwo usina mafuta, mangwana anodya muriwo munjonjo, swera mangwana anokanga nzungu wodyisa sadza, swera mangwana zvakare unoona achikanga modzi dzemanhanga wodyisa sadza. Woti kana auda kunwa tii anotanga agocha sadza, onwa tii tsvuku inenge ine masamba enenge inaya yekunhonga musango kakambudzimbudzana, obva aisa shuga munenge musina, moti anzi ndo Mwari warazaro. Haiwa madzibaba. Aiona kutaura muchidaro madzibaba. Chokwadi chakangonaka nguva dzese madzibaba. Apostori changamuka ekwaedza, mukai madzibaba. Kuda ungoramba muchivotanza, Mwari warazaro, takatsikadzi mupfumi zvakaoma kuti ipindi pangamerepi, ipindi paburire tsono. Madzibaba, ngamera upinda paburire tsono. Madzibaba, zvaitaurwa kuti ukaita mari yakanyanyisa hauzogona kunamata, ukaita murombo yakanyanyisa hauzogona kunamata. Asi an average life inodiwa, an average life inodiwa yekuti ndinowanawo pokugara, ndinowanawo motikari kufamba nayo, ndinonwawo tii kuseni, ndodyawo chingwa, ndoendawo kumasowe ndakazora mafuta, gemenzi rakawachwa zvakanaka, ndosvika ndogara, tapedza masomuri hai ndituke chinonodya, ndokunonzi kurarama tichinamata. Kwete Mwari wenyu wokuda kuti Mwari auye muchitambura. Madzibaba, munoroya madzibaba makagura makadaro, munotsvaga nyanga madzibaba. Munoswera maane zvikwambo mupostori musadaro.